zvivise Mado. Abu. Ubva upi kwa? Apa ndo babadhini ndatoona nga graft. Graft kupi manje? Musika. Usina kugeza? Nekuti zvatichite koko basa racho noiziva ndere jangi no. Alright. Saka there's no need yekuchena stereki. Paringodiwa zvingori nani zvinongoonekera zvekuti vabereki vasazorwadziwa nekuti tomba basa rei akadai so. Kuenda usabatika. Sabatika kupesana. Pesana? Pazvinombouya iwo haubatike vaiziva saka tichipesana. Asi ndendiripo. Zvekudaro? Zvekutodaro. Tatone mwedzi katiskaona. Kuzosvika takapedzera kuonana last time panga so panga pakazara vanhu panyadwa. Konyada akazororwe. Handiswiziya hanzi chichakati. Nyado anenge akatapa muromo pekutaurisa mudhere meni were. Akashamisira ndira. Ndasa ndataura andida rwa munhu dhere kuziya. Ndakati munhu adojairira. Ndadada kuendera kuziya munhu anga ari kwakamira kune kwahusiya. Ndakati uyu ndada kumendera vanhu bva baba tanakabva tizonimisana naye. Boza angatifinywe zvekudaro kaicharowa meni. Saka ndadze kutamba nadzo. Manchester City yakarowa, Manchester United yakarowa 7 dzakakwana munorwa vanhu. Ndorwa vanhu. Kuenda. Rebounce yavo. Amaja azvibhadhara hadzisi timu dzekunoka idzi. Kabati timu yandakakura ndisapota akabva ndiri mwana mudiki. Bva kuchina na Giggs, ana Postcos, ana Rooney, Cristiano Ronaldo ndowana ndengosapota ndichiri young. Saka zvondirwadza munhu akatanga kuzotenga ada kufinhura timu Hwezha. Zvinobhohwa zvisirizvo. Munhu akatofinhura zvine limit zvokuti zvinogumirwa kana pazvinogumira kuti at least zviri nani. Kune zvoramba ndingakutoda kutodhairira vanhu vanosapota zvebhorere. Itendataka kurwa rimwe bhora manje riri maoko rokutenda kuti romunzoti huya. Ndazvipakira yeso. Ndobhora anengakuda, ndobhora rangakuda kawewe. Kuti vanhu masupporters aripo iye adaramba chimafinhwa. Zvafanira udonogara kuVietnam uchisapota kids. Andinokwana nokurohwa. Vietnam kunogarwa naye. Vietnam ndiri Mbare. Mbare bhora. Unosapota chimu Zimbabwe? Zimbabwe ndiri Dinamo ne Islanders. Seuchida Islanders. Ndangoifarirawo yerwa bhora. The likes of playing Hwezha. Taura two team players Islanders. Islanders andoziya. Egore rino. Anzani? Ngodzo. Tati anzani? Nyatsoziya amaplayers ngoziya ngodzo chete. Kuendi Mbare. Mbare ndoziya gwekwerere. Sadomba. Mariri. Anzani futi. Watokanganwa. Unomboenda urufaro? Inomboenda. Uchinobhadhara mari yako? Ndodedzera. 1 akavhurwa, 2 akavhurwa, 3 akavhurwa. Zvinoita izvi. Pachindiendeka pepe kuti ukadedzera ubva wapinzwa. Uchidedzera kuti akavhurwa meme munobhadharira vanhu meme nokuti vanhu vanga vasingazoti pakavharwa pana reception inaripo. Saka ukanodedzera kuti 1 yakavhurwa vanhu vanga kutoziva kuti is open vanokwanisa kuuya chibhadha matiketi avo chipurobhadhara chipinda. Saka unononzi dedzera vanhu 10 but zvaitwa kudhara. Mazuva ano kwakungobhadhara but mazuva ano zvechiriko futi. Zvongoti unongodai. Bhora totanga apa bhora munakidza sei? Munakidza majipi chichigocha bhiya ndo risingadiwa kame makeni. Boza vanhu violence ikatanga mabhodhi vanotanga kutemana polisi tanga kuzonetswa nevanhu plus kwekuya kunetse vanhu bozi mabhizi anenge aripo plus riot yatoziya vanoita discipline league. Kopa bhora apa ndapamatimu anorowana kana imwe yadyiwa? So far ini ndorwira yangu. Norwira? Manchester United. Man United. Flint. But mbakadhora rangu. Ndara uya asati padhora riri. Asati padhora rako? Asati andipa nanasi. Kose uchida ngoti tonyorese every time. Ndezvandiri. Ndiyambochikomba plus ayangozoti nini handijike mari vije wambozona. Ndiri kana weekend ndonondokupotsai. But fanika last time apa pandakazoti ndisina kuya kwamura. Idhere kuti menu yange yase yarohwa Hwezha pandakatogeni mbomira pamafevha namina pamafevha ndazongoti ndakaenda
Wanadhirire kuti vanhu vanga vakatenge vakamaunda ambozviona vanhu vanga vakamaunda sechimiro indaona oda chimbozvidhoma kuti unosina kuti aya mastanza ndechimiro maiziva kana uchiti vanhu vakamaunda zvechimiro unongochirei vanhu vanga vakamira nati padhuze pedu anditi vakatitsamwira vanenge vachidi anoziva vakita zvina ndotamanano wekuti vanotitsamwira vakawanda hazvina basa tinotamanano vashoma vakatitsamwira ndomamiro vachingodera kuti ehebo unoziva kuti kofesa yako hausi kufara vaiziva hausi kufara but unesu kubva panapa neperi eka takaenda bozi hazvifadzi kana kuti tikuti hazvinhu isusu tine vanhu vasiri kutifarira vazhinji vacho havasi kutifarira vaiziva kungonakirwo imwe yengoti wobhatela yapanapana magaizi ako ndovafanira kuziva kuti ndanani ndo magaizi ako anofanira akubva kudhara don't change my friends kumagaizi ako ndaniwo inini ndana bolinja gwali ana chindanga iye inini iye ana sekuza magaizi ana flinti ana atanani gwaya vamwe vachina mabasa aiza minimum ndinge yakunzi minimum vanongosadza stadium vaiziva vanongouyo but vari vangu futi kwezana na fombo magaizi acho yakawanda ekuti haya mamwe achina ndikwase mataura namosheni anani maketo vadi wakazotora kawaiti here kaikai unogona kawachi here ane katubu kakatenga kamwe muziro kawaiti kamwe kaplain white kadofanira mavhesi aya ukandigira kumuzama pamavhesi aya pane hwani randakazotsaro vasarona natinashe ndiani tinashe utu ndoupi andizemurase panext way kakatete kaikai asha akatukana nako mudheni shamwari ndati bhozi kudhini kwake batwa ukawadi panext way penename machipisi aizi achada kuonekwa pandeilendruka akumvharira panzi saka agara kudhini kwangu akudhini kwangu manje ari kadopedzera stress dzake kwandiri zvekuti haasi kwanisa kubhonzorava kuti avaudze chokwadi bhozi ukoko mamhomes aiza zvekuti hana chaanovaudza nyaka akataura hanzwikwe vaiziva saka anozoya achipedzera chishungu dzake padhina namuzoti iwewe pedzera nanhu vako saka tiro neproblem yekuti ndangozvitambira aiza ngoti chi ndo situation iripo sambada atomugunduru akugundurira padhini pangu avakunditorera zvinhu aize saka panoitwa sei ndikusiyana naye ndikumusiya akadaro aize because time yakatofamba plus stress yekuti akarambooni nemelazi nevana 2 aiza munhu yekuti ashanda achigara padhini pechimuko aiza kumba kwabereki chimuko aize ndokwaigara saka akatomboedza chimuko chefriend yake kuchikoro kwaba usumerurera aiva ndikutaurawo zvangu kuti zvakaita zvakadhaka kwansi kumerura saka ndo mastress dzaanawo hana chakawana eka handi munhu ekuti aichenge zvafanira nekuextenda pamba pakurodya aiziya kautenga gedhi pamba pakuta sei pakurodya kusajurawo pamba pakurodya ndo zvakaita intime kwanzi notice wakaenda unoita sei anobva wasiya masini yese aripo papa wakuenda iwewe saka unonge wabenefiti kana kuisa matails kana kuisa matails pamba pakurodya ndo zvaakaita intime kwanzi buda ndiso takaenda ya